Ndonzi Miss Mukoreka, ndaberekwa 1958. Muri yeZimbabwe vamuri kunzwa ava ndi Gogo Mercy Mukoreka Murombedzi. Vanotaura ivo kuti vaigara kuna Mutubvu kuMufakosi. Vachitaurawo zvekare kuti vanonzi amai Memory kana kuti amai vaSylvester, Cynthia naTinashe. Tavaona vachigara panze tichinzwa nevari munharaunda vachitaura kuti mvura yese iri kunaya murain season ino iri kuvanaya pamuviri. Vaita chikumbiro kumhuri yeZimbabwe kuti ndinoda pekugara uye nezvekudya. Asi patanga chitaura navo chinhu chatakwanisa kuona ndechekuti Gogo Murombedzi munhu ari intelligent, munhu anoratidza kuti anga aine upenyu hwake. Asi there's something very secret about herself and her husband zvavasina kuda kuburitsa pachena. Munhu ari very secretive nenyaya yeupenyu hwevana vavo, havana kuda kuitambanudza. Upenyu hwomurume wavo havana kuda kuhutambanudza kuti chakaita kuti vabve kuMufakosi chii. Kana kuna vari kuMufakosi vanoziva vanogara muna Mutubvu, vanoziva Memory naSylvester naCynthia naTinashe, amai vavo havasi kurarama upenyu hwakanaka. Imwe nyaya yatanzwa ndekuti pane an element yesexual abuse inoitwa kwavari nevakomana vanotora zvinodhaka muMufakosi. Asi chatatenda Mwari ndechekuti tawana mukana wokuti vakurukure zvishoma zvavakurukurawo izvozvo. Mibvunzo yatavhunza yakasiyana siyana yange iri yekutsvaga kuti pfungwa dzavo dzinorasika here kana kuti hadzirasike. Asi zvatakwanisa kunge tichiwana ndizvozvo zvamakunzwa muhurukuro yavaita naSokostina. Indonzi Sylvester Tafumane, ngatinzwe hurukuro yatakurukura navo tichitwara tichiseka, asi zvine kwakusuwa mukati pekuti pavari kugara pamhene hapana kunaka, panorara pamusoro peruware. Sokostina. Ndoti Gogo Murombedzi. Right, Gogo. Kungokurukurawo. Ndi pana pamusha penyu pakamira sei, pakatanga sei kugara pana pamusha penyu patiri pana. Dambudziko racho ndirorera muriona. Guru nderemba. Alright. Pekugara. Pekugara. Imimi musati matanga kugara paruware pana maimbogara kupi Gogo? Ndaigara Mufakosi nemhuri. Chii chakazoita kuti mimi musiyane nemhuri muchiya muchigara padombo panapa kuno kwepwe? Imba munoziva kuti imba kazhinji kana usingashandi kana kudii kana kuti uri pamwe chete imba murume handiti ndizvozvo kupesana vana yaita naye ndongo kukanganisika kwakaita zvinhu. Makapesana nemurume wenyu? Makapesana naye gore ripi? Gore chinyarara. Gore kwakudhara. Alright, manga makabereka vana mese here? Makabereka vana vangani? Vana. Vana 4. Kura kuti vana vakura. Immediate help ingadiwa pana Gogo Shumba ndei shelter, food. Imi munopa nekuti munazvo zvamunovapa zvachezvo, bute, chikafu? Handina zvandawana izvozvowo, mungovabatsira zvandawana izvozvo. Muri kutaura nezveupenyu hwaGogo ava vanorara padombo apa, vasina pamba pekugara, vanonayiwa nemvura mazuva ese, vanofamba vachikumbira zvekudya. Mungatanga nekutiudza kuti imi ndimi ani uye makasangana navo sei? Ini ndinonzi Nomsa Mashaya Mombe kana kuti mai Bwananto. Gogo ava vakasvika pamba pangu vachikumbira chekudya, ndobva ndavabatsira. Ndabvunza kuti Gogo munogara kupi? Ndogara padombo apa. Ndobva ndakanoenda ndikanoona padombo pavanogara. Saka kana vaine nzara ndinotovabatsira vanouya pamba pangu ndichivapa chikafu chavanenge vachida ndinovapa. Handiregedze kuvapa chikafu. Asi munhu kuti tingati akarasika njere Gogo ava. Asi kuti ndakaona kunge pane mhepo iri kuvashungurudza, iri kutenderera pavari. Saka ndotongopota hangu chibatsira, ini ndoputa bute. Saka ivo vakauya kwandiri vanobva vati ndipowo bute ndinovapa. Ukachotaura navo ndinoona ndikutaura nemunhu pfungwa dzake dzakakwana. Chirungu vanenge zotaura chirungu chacho chaicho. Ndakavabvunza kuti kumusha kwaende kupi? Vaka ndinobva kuChiwechi. Muna here? Ndinoyera Shumba. Ndipo ndakaona kuti Gogo ava vanoita sei? Vanoziva. Ndakabvunza kuti vanonyo munovanyatsovaziva kwavari here? Hanzi mwana wangu anonzi Memory. Ndozvinhu zvavakanditaurira.
hanzi kumufakose here ndiko vaiti kune imba kwavaigara nemurume wavo. Wanzi muna Mutsvubvu. Muna Mutsvubvu. Ndo mutauriro vari kuitawo ivo. Mumwe mwana wavanotaurawo muri kuziva ndiani tizvisanganise kuona kuti vakataura nesu nevamuri kuziva vakangotaura imwe chete chete. Rimwe zita remwana ndiri kukangana so kanitaura mazita evana vaviri. Alright. Kwatiri vakati vane vana 4. Imamane makasangana navo zvarini? Gogo havatoni time vachigara padombo pavari kugara. Ivo vaiti ndaimbogara kuzasuko kuna Garang'anga. Vaigara kuna Garang'anga paimba pavaigara saka hanzi stendi yakazotengeswa. Gogo ndo pavakazobva ikoko vangotetereka vauya kungogara padombo pavari kugara izvozvo. Iko kuna Garang'anga iko vanonzi vaigara vega here? Vaigara vega. Saka vanogeza kupi? Vanogona kuuya kuzokumbira kuti ndiri kukumbira kugeza vega pachezvavo musina kuvaencourage ivo vega ndoona gogo akutoziva kuti ndinoda kudya ndinoda kugeza vanozviziva. Ndakatombova pacho kuti vafuge saka vakazochibirwa futi vakarara. Mama pablanketi? Vakabirwa nani? Semunhu anogara parodhi padombo unogona kutonzerwa nevanhu vanofamba usiku vanoba. Ko zvekudya zvavanofarira kudya chero chamavapa semunhu ari kukumbira kana kuti vane zvavanosarudzawo? Musi ndakabika poriji ndikati gogo weporiji vakaramba vakati ava poriji handirifarire. Asi sadza vanorida kunyanya tii vanoida zvokuti nyange isina mukaka vanoti ndipe yakadaro. Ukavabikira tii sadza vanodya havarambi chavasingatodi poriji. Raisi vanodya zvese vanodya. Uko pamunokumbidzana bute paipai bute toziva kuti rakanangana nechivanhu pane zvimwe nyaya dzavanotaura here dzinoratidza kuti munhu ane udzamu mune zvinhu zvenyika dzimu? Vanotokuimbira dzimbo dzechinyakare gogo yava vanotyatsokutaurira ini vakatombonditi iwe une chivanhu chiri pauri gadzisa chivanhu chiri pauri ndiri kuona utori mushavi asi ningirikini pane zviri kukanganiswa pavo zviri kukanganiswa zvisina kugadziriswa pauri. Ndikati ini handizvizivi kuti pane zviri pandiri zvikanzi usati kuputa bute kwauri kuitako zvakangouya zvega vakuru vakadzama ndo vari pauri. Ivo vanotaurawo here kuti vanongoriputa kana kuti pane zviri pavari semunhu anoti zvino munhu adzotora chazviya zvokuti unoona kuti munhu haaseke njere munhu ari normal? Ivo vachindudza vanoti pane zvakakanganiswa pandiri ndosaka uchindiona ndichingofamba kudai. Asi havataura kuti chii? Inhau yemudzimu nematsananguriro avakandita. Vanombotaurawo zvekuti vana vavo ivavo vanoonana navo kana kuti sei vasingagari navo? Zvevana vavo vakati ndane nguva ndisina kuvaona ndomatauriro avakandita. Ndati gogo kune hama dzenyu munokuziva here? Zvikanzi kuchiweshe kudziriko. Asi andazobvunza kuti vanogara area ipi kuchiweshe. Saka imimi muchitanga kutaura nesu nezvenyaya yambuya chiri kunzwisa tsitsi kwamuri imimi paupenyu hwavo chi? Ini ndinovanzwira tsitsi nekuti munhu kungogara parodhi kungogara parodhi usina imba yekuti unogara hauna pekuti poto unobikira kurarama nekupema. Gogo yaya munhu ari nomauyo pane zvinhu zvidiki zvakangovhiringidzika pavari. Pane nyaya dzekuti kwazara vanhu vanoita zvemutoriro zvemadrugs tinombonzwawo kana mutauni mukuti vanotombobata vamwe vanhu ganyabvu zviya especially vechikadzi ivava. Hakuna zvakadaro zvikuitika muupenyu hwavo here ivo? Ndisingazozive kuti usiku chii chavanosangana nacho nokuti nende ndapinda mba mangu ndarara handizoziva zvinoitika usiku kuti semunhu anenge akarara parodhi. Asi mumwe musi ndakanzwa uchichedzerwa nzi muroi vanhu vakatomhanya ipapo zvikanzi ndigogo shumba ava havasi muroi ava. Ndivonga vanhu vaibvawo kumabasa vaichedzera kuti muroi usiku iwo. Kupa vanouya kwamuri imimi muchizovapa chekudya vanombokumbirawo here pekurara? Havakumbiri. Asi chikafu vanokumbira asi pekurara havakumbiri. By any chance makambovaedzawo here? Kutaura chokwadi pamberi paMwari handina. Saka kana vapedza kudya munombotandara here kana kuti vangoguta vanobva vasumuka vachienda? Vakapedza kudya vakutosumuka vachienda. Vanotooneka? Vanoti ndakuenda pamwe vanomboenda kwamaidhumu kunokumbira focha. Vamwe vanhu vanovabatsira muno mundhanani vamunoziva?
uyu musikana anonzi imba yanogara apa namai Dhumi ivavo naSokostina anonzi mai Judhi ndo mwana vanovabatsira. Imimi muriwo mudzimai handiti munoziva kuti kubereka kunorwadza. Zvakaoma sei kuti muchingozvifungawo imimi kuti muzvimbozviisa mumashoes avo kuti vana venyu vakakuneglectai sezvakaita vana ava sezvakaita gogo ivava vachigara apa iwo gogo Mesa, munganzwe sei? Zvinorwadza kuti inini ndoregerera mubereki wangu achifamba nenyika ndichitadza kutsvaga kuti mai vangu vari papi. Ndinofanira kutoona kuti amai vangu vari papi nekuti kuberekwa 9 months chinhu chinorwadza. Saka ndinofanira kutoona kuti amai vangu vari papi. Zvekuti zviri kuitwa nevana vagogo ava ini zvinotondirwadza. Vanofanira kuziva kuti mai vavo vari papi. Nyange izvozvi tichitaura pakutaura kwandiri kuita amai vavo vari muEpworth, Overspring, area yeBooster ndokunotori namai vavo. Zvekuti vakauya vachingovhunza vakasvika paBooster kubvunza kuti ashumba vanotozikanwa nemunhu. Mungape yambiro yekuti chii kunesu vana tinotadza kuchiriritira vabereki vakatiendesa kuchikoro vakatizvara kana kuti vakatichengeta zvisinei nekuti vazokuendesa kuchikoro asi mubereki wako chete kunyange achirasika njere kunyange achipenga. Chandinokumbira kuvana ngatichengetei vabereki vedu nekuti Mwari akatikudza mai vako nababa wako usati wauya kwandiri tanga wakudza mai nababa nekuti ndovakaita kuti uone nyika ini. Saka ndikasakudza vabereki vangu mangwana unoona upenyu hwako zvisakufambire zvakanaka. Pamwe kunyunyuta kuri kuita vadzimu wavo naMwari wavo unorohwa neshamu. Nezviro zviri kuitwa nambuya Shumba zvinhu zvinongorwadza. Zvinorwadza kutaura chokwadi. Aiwa, tinotenda. Pane mamwe mashoko here amungada kutaurawo mhuri yeZimbabwe maererano neukama hwevana nevabereki? Vabereki nevana tinofanira kugara takabatana. Nekuti mazuva ano mararamiro atakuita mumwe mwana anenge ari kunze kwenyika vamwe vari muno mumwe haana basa namai haana basa nababa wake. Saka vana tofanira kugara tine ukama nevabereki vedu. Ukama nevabereki vedu hwakakosha. Makadii baba? Tofara mukuru wangu makadii zvei? Aiwa, tinotenda nebasa ramuri kuita rekuchengeta gogo vashumba ava. Mukatanga nekutaurira zita renyu uye nekuti makasangana navo sei kuti mutopote muchizovabatsira vauya kuno kumba kwenyu? Indozi Tembani Khumalo. Ukhumalo okukhulumayo. Mina ngiyazama ngiyadobha lapha yana ngichikela le. Hayi kulungile. Taura izvenyu baba. Muchembere semunhu akangoyo pamusha vachingotsvaga zvavanenge vachitsvagawo. Takangotanga kungonzwa utsitsi nemuchembere. Tinovabatsira nezvatinazvo. Tinazvo nguva iyoyo. Vaida fodya tovapa. Nhasi hatina kudya nanawo nemvura tongodi tongovayamura. Zvamunovabatsira nazvo zvavanouya vachikumbira iwe musati mavafungira zvavanoda? Chikafu. Muchembere tikamutarisa zvedu isusu hazi munhu akurasika njere. Muchembere havarasike njere. Unoziva munhu ukanyanya kutambura stereki unozviita mwiri kuita sei uri kutangurasika njere. Haazi kurasika njere muchembere. Muchembere akawana support sefood neshelter pekugara. Munhu akatoti I remember sometime vakambotorwa nevana vavo vachigara gara n'anga here rodi pasi pematombo vakambono kwambozumba kumba kwemwana wavo. Vakazodzoka pano tikavashaya atsvinda muchembere ageza. Hamene vakazotambwawo sei nemurora kwavakambozumba. Vana vavo vanotoziva kuti vari kuno kuEpworth? Vana vanotoziva. I remember mwana wari kukambozuma pandakambovabvunza. Pamunotaura navo ivo ndikuti ndiyo munhu anogona kukupa information yakakwana. Musi wamune muchiti aiwa nhasi vakanatsogadzikana mupfungwa dzavo dzese dziri panzvimbo imwe chete, vanoti chii chinovapesanisa nevana vavo kuti vasagara nevana vavo? Handizonyatsozivi zvangu zvipinda kuti zvandinopedzisa kunzwisisa nezvavo zvonzi vakatorwa nemwana komana vakaenda naye kumba kwake. Mwana komana aenda kubasa aisara nemuroora. Munhu akamudzosa kuno kumuroora akati pane papa pati kugara patakutama. Saka tosere kupi enda akadzodzwa nemuroora akamusiya pamhene padombo ipo paimuroora. Handizeti mwana paakadzoka kubasa achisvika mai vasipo pamba
akazoti chii that information hatina kuzoinzwa zvinhu but pavakadzoka akanga ari munhu anotaridzika kuti amai ava havarasikwe njere kushayiwa ndokuna mai ava. Nyaya yemurume wavo inombotaurike kuti mupenyu here, ariko here, kana makambozvinzwawo nemanzwira vanenge vasisipo pasi pezuva vanenge vasisipo murume wavo. Tinozozvinzwa nehama dzavo kana chizenge tasangana. Gogo vanonzi vanofarira buta day by day buta vanochitora bwana pakusei kwega even makarara ndokumutsai muwapa oenda kwanenge wana tii aminovaona kupanwanzwa nechigubhu chacho 2 liters chechi chine tii chidziya andapiwa umaraini mwanapiwa mwatitopa kuti odi kana pasaro chimwe chikafu manheru vape muchembere vadi vadyi vaendi pavanenge vasvika makuseni vasvika kuseni. Mataura zvokuti mvura inova naya, ivo vanombokumbirawo here pekurara kana pekugara vapedza kudya paipai voti voramba vakagara zvokuti unoratidza kuti munhu haasi kuda kuenda, ari kuda kuti dai tachigara naye? Muchembere tauro chokwadi hamene kwavanomboti nzvenzve kana mvura yanaya nedzimwe dzimba dzisingagare munhu vanomboti wandei ende vanotodziziva kuti irapa ndinopinda papi imba isingagare munhu ndogare ndowanda zvangepo ende kumunokwa vanoti vanowana foja vanokuziva. Aiwa izvo vanoziva kuti ndikaenda kuna nhingi chandiri kuda anondipa vanondoziva. Naika tikati munhu anosarudza here kama akumupa chikafu paipai? Aiwa asi munhu anoshayiwa sarudzi chese chaomba notambia unoda kuti adi ararame. Munoona sei upenyu hwekuti amai vanogona kutadza kunatsogara zvakanaka pamwe nevaroora pamwe nevana vavo chaivo chinhu chakanaka here kuti mubereki apesana nevana vake vaakabereka? Chinhu ichocho tochishungurudza zvikurusa kuti wai vane vanakomana timunofungei namai amai vavo is not mental disturbed. Kushayiwa vana vakachengeta mai vavo mai vari right. Mamuchitaura nofunga foni yangu kamera yangu inenge ngayadzima. Mambotaura zvokuti vakambotorwa nevana vavo dzokororai ipapo? Vakambotorwa nemwana wavo ari kukambuzuma vakaenda nawo vakagara nawo kumba kwechinguva chakati tikambowashayiwawo panapa pavakazoti vadzoka mamuripi nanotora mwanakomana wangu tigere naye ukambuzuma asi muroora ndiye handi tichidzokai kumba kwenyu taakutama patigere pano ndavachiendepi vachidzokere kupi muroora ngosiya akandidhamba pamhene muroora mwanakomana nezita rake hati mwanakomana wacho ansandamuona ndisingazive paakadzoka mwanakomana achibva kwaakabva kubasa achisvika pamba amai vasipo akati chikumukadzi wake amai vaenda kupi svika nanhasi amai vari musango asi vane vana. Dai maiwana mukana wokuti mutaure nevana vavo tikuchinzi tavawana mai vati chiimi? Ndotoda chaizvo kutaura nevana vavo nokuti azokura svika paave namai vavo mwana haana kudonha kubva kudenga akazvarwa hazvinei situation amai yakamira sei asi wakazvarwa kana mubereki ane imwe situation you are there kuti batsira amai vavo ndamai vako hakuna vamwe amai vachawana rather than ivo ndo amai vake. Apa tingati muroora akaita utsinye here kana kuti maonere enyu kana ivo vachitaura kuti muroora atidzokerai paruware ipapa? Handinyanyo kublame kuti muroora akati chii kuti murume akati chii maybe chinhu chakadiscusswa mukati memusha bedroom muroora nechi nemukomana inodhamba amai handizivi hapana ndiri kublame between the two svika tavaona maybe ndivakazonyanzoti pasanuro zvakafamba sei muzodhamba mai pai tonzwa side ravo maybe is right maybe zichi hatingatange kuvablame. Immediate help ingadiwa pana gogo Shumba ndei? Shelter, food. Imi munopa nekuti munazvo here?
zvamunovapa zvachezvo bute chikafu handina zvandawana izvozvowo mungovabatsirana zvandawana izvozvo. ngatiti hatina kuwana rubatsiro kuvana vavo kana kuti kuhama dzavo. Ndapi mashoko amungakumbira kuvanhu veZimbabwe vane rudo rwekuti vapindirewo panyaya iyi? ngavatsvagira mai ndingati vanhu veZimbabwe sachi tanzwa vana vavo vari kuti chifirst, munhu akazvara, munhu ane vana, munhu ane mhuri, munhu akazvara, munhu akabva mumusha, vari kuti chive mhuri vacho first. Zvazvoramba izvozvo tozotsvaga mhuri yeZimbabwe kuti chii. Munhu akazvara ane varume vakatofanana neni, vari kuti amai kugara mustreet, vari kudyei, varara pai, kunaya kuri kunyasoi kwanaya. Mwanakomana akabata kochi zvazvari mbavo asi ana amai. First thing yachakangoti kuita first step kuta vana vavo nemhuri yekwavo vari kuti chii nemuchemberi shumba. Vari kurarama sei? Chii chikonzero chakakonzera kuti vapinde mustreet chii? I think from there we can start from there kuti maybe ndiwane problem here, vakazobva mukati memusha vakazogara mustreet. Ndo mumvunzo wandada kuvunza kuti pamwe iwo ndo vasingachengeteki. Tikanzwa two sides vemhuri yekwavo, vana vavo naivo, then you can see kune problem ndepapi. I think help inogona kuwanika kubva ipapo. Tinotenda pane mashoko amungada kuwedzera here pakati pevabereki nevana vasingagoni kubatana vachichengetana nanamai vavo zvikuru sei kana vapa maages iwaya yekuti ivo ndo vava vana vadiki? Mai kana vakaita benzi kana baba vakaita benzi mubereki, whether situation yaari mubereki haufiwo kuwana mumwe mubereki, ndiyewo wakapiwa naShe. Chengeti sezvaari. Ndatenda. Zita renyu rakazara zvekare? Tembani Khumalo. Aiwa, siyabonga Khumalo. Unkosi alibotsisi. Hayi, ndiyathokoza kakhulu balawo. Siyabonga. At Rathel Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Rathel Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Rathel Signs, tried and tested.